Amai anopinda mbawa. Anopinda pamba leti. Ini ndakasvika pamba most of the time ndinobika ndira vana yovasipa. Wachipinda mumba 11, 12, 1. Wasvika wadhakwa aparari bika. Shauti. Amai avo pavaibva nguva yese refu yawadhonza navo iyi vaiuya nezvinonaka. Chitai vamaboi pinda zvenyu mumba tidi. Tirani. Nhasi kubva wakuya kuya kusisina chichauya. Wakuti iwo hauchada mukadzi. Ndizvozve. Ayo, marambiro andinoita mukadzi kana ndeyekuti unofanira kusiyana kutesetiro wabei. Nhasi nenguva yareba amai vachienda kubhawa. Zvaunoziva iwewe wakuti nhasi hauchaita sei. Pane zvaiuya naamai avo zvawaibhenefita zvaibva kubhawa. Nhasi kubhawa kuye kwanga wakatarisira kuti kwenguva refu ikwa kuti bude kwakanaka. Nhasi amai avo vakungouya vasina chavakabata. Wakuva hauchavava.